maZimbabweans makadi henyu kwakadiko kwamuri mese. Ndinomhorosa Kuliend nekuru yake yese. Muri boyeri wakomana nevasikana mukati mumu kana variko makadini zvenyu. Ndiri kusangana nenyaya yaDharabi pano vachitaura navamutsvangwa. Vamutsvangwa vachibvunzwa mubvunzo wekuti muri kuti ikonomi yenyika yedu iri kuenderera mberi, iri kubudirira zvakanaka. Koseiko malekchara epauniversity apa muchitadza kuvabhadhara vachiinda pastrike for so long musati mavapindura kana kuvavimbisa, uye musingavape mari yakakwana. Ndanzwa vamutsvangwa vachipindura kuti iyi haisi issue yavo, it's in between an employer and an employee. The University of Zimbabwe haina kungofanana nemagovernment schools here aya mamwe atinoziva aya, wokuti ari responsible neUniversity of Zimbabwe igovernment, ndiye employee, ndiye employer wema-employees anova ndiwo malecturers eUniversity of Zimbabwe. Handisi kuziva kuti vamutsvangwa vanga vachida kupindura kuti kudii, vanga vari kuti vapindura here question of which ndivo vachona vacho, ndivo employer wacho. Asi ivo vanoti the issue is between an employer and an employee. Employer wacho ndiani manje apa? Hazvisi kunyatsokubuda pachena. Yakatengeswa here? Makatengesa here University of Zimbabwe kuna someone wokuti imi makutotaurira vanhu kuti hamusi employer weUniversity of Zimbabwe? Iri kuonwa negovernment ichi. Yakangofanana nemamwe magovernment schools atinoziva akazara maprimary school nemasecondary schools. Ndimi munoiona. Pindurai mubvunzo wokuti why musingabhadhari vashandi venyu mari? Ndimi employer baba, marasika papi mukoma? Muri kuinda musango papi apa? Ndimi employer wacho imimi, ndimi muri kutovhunzwa. Chinonetsa ndezvokuti vakomana vanenge vachingochidzirwa naDharabi izvezvi wakabva mukati umu achimbenge ambobatwa uzogona kuzosiya mhuri yake hake oitiswa zvisizvo mukati memasango umu. Asi chokwadi chiripo ndechekuti employer weUniversity of Zimbabwe ndimi amufanira kuchitsanangura kuti aiwa, tinotadza kupa vanhu ava mari nokuda kwezvikonzero zvokuti nezvokuti nezvokuti. Ende mimwe mibvunzo tinobati majournalists edu Dharabi rega hako kuramba uchambobvunza izvi, because majournalists you are not free kubvunza zvamunofanira kubvunza muchipereredza zvatinoziva zvinofanira kuitwa nemajournalists. Hamusi kukwanisa kuita izvo because muri kumbunyikidzwa. Saka kutongorega zvakadaro zviri nani. Mamwe emaquestions vanga uchiudzwawo kuti imimi makatora vaMugabe mukavarasira uko, asi temu yavo isina kupera. Ende iko zvino izvi imimi muri kuda kuitwa saizvozvo. Imimi mosunga the same journalist amakapa interview kuti ainterviewe akabudisa zvese zvaida kuzoitika panguva yamaida kubvisa vaMugabe. Nhasi imi moti because vaMugabe vakanga against army, vaMugabe vakanga vakutora nyika kuita a family country. Ngatitorei imi ipo papa panyaya iripo iyoyo. Kana imi muchitora chikafu chemasoja muchiapa mabhonzo, mari yacho muchitora muchisa muhomwe, hakusi kuenda against army here ikoko. Kana army ichifamba isina kana mota, vachiita mamota dzokupusha, hakusi kuita against army here. Kana muchivatambirisa mari isingatengi, hakusi kuva abuse here ikoko. Ndizvozvo nevo futi president vari kutora country kuita a family country. Why? Because vana vavo vari kufamba vachingotorera vanhu mamainzi vasingatongwi,
vana vavo, hapana anovatonga, hapana anovavhunza. Right, tobva ipapo totaura kuti uyu mukomana uyu haanga asina right yokujamba mabhodha ese aya, kusiya vakuru vake vese achienda kuSouth Africa nevanhu vakapakata pfuti kuenda kunotsvaga nyoka yemabhunu. Ndezvemhurika izvi zvokutoti uri kuda kubvisa baba vangu. Saka inini ndiri kuda because iye paari paya aifanira kungogara asina kana any say yaanotaura sezvakangaita mamwe masoja akagara, but akazvitora kuzviita personal, akazviita zvefamily because baba vake ndo vari kunzi vabve pachigaro. Ndokubva ndokutopindira kwakatonyanya kudarika zvaitoitwa naGrace Mugabe, because Grace Mugabe was nothing. Kana masoja akanga asingangodi kumuteerera vaingomusiya achiwahwata achienda uko. Zvakanga zvisingarevi kuti kana vaMugabe vataura sezvakanga vataura, hapana pavakanga vapasisa kuti kana inini ndikabva mukadzi wangu ndiye achagara pasi sezvamakamaita 2013. Imi 2013 mamatoipasisa matobudisa mutemo we, because the whole party ZANU-PF as it is was coming out muchitaura iyemi vamutsvangwa imi mune pamakataura pandakakuteererai muchitaura nyaya ye2030 muchiti it's there and it's forever. Nhasi mazobuda henyu because maona kuti ruzhinji rwamaireva kuti ndo rwakati runozvida rwakaramba. Saka zvese zvacho zvakangofanana, but chatiri kungoda kuonesana panapa ndechekuti ngatingotonganai zvakanaka. Tongai ndiri muri kutonga, but tongai vamwe zvakanaka. Hatina chikafu, hatina chatinacho muno munyika muno. Nyaya yatiri kungochema and tazunzwa muchitaura imimi kuti vana veuniversity vane right yokudemonstrata kana vachiti zvinhu zvakadai havasi kufara nazvo, but we are surprised kuti pakademonstrata vanhu M30 makatora vanhu mukavavharira muzvitokisi. Mune vanhu vakandogara muchitokisi kwemanguva yakareba, vakanga vakawanda vaya nevamwe vashoma vacho makavatora mukavavharira, asi vachingodemonstrata zviri peaceful. Saka imimi munongoti kana zviri kusaidi kwenyu chete ndokwazvakanaka, hamudi kubatwa. Asi kana zvaenda kusaidi kwokuti munhu wese anorwadziwa, imimi munobva mati because waenda against isisu. Imimi munombozvitora muri vanani bunyika inoi yatakaita? Ndanzwa muchitaura kuti vaMugabe vakanga vakusiya urongwa hwenyu imimi seZANU-PF vakanga vakusiya isusu mawo veterans panze. Iko zvino mawo veterans makatarisa zvamuri kudemolisha dzimba thousands and thousands. How many war veterans are occupied? Omana musaida zvinhu zvokutamba nevanhu. Mawo veterans mangani ane dzimba dzamuri kuputsa mukati umu? Mawo veterans mangani amakutengesera land iko zvinezvi muchiti unofanira kuva nematitle deeds, you must pay so much, but those are the same war veterans vakakubatsirai muchida kukampena. marohwana tsvangirai panguva referendum. You were beaten home and away, in and out. Mukarohwa natsvangirai mukatsvaka strategy yokutotora sei vanhu kuti vauye kwatiri. Then you had to grab mawo veterans nevamwe vanhu vasiri mawo veterans nevana vavo mukavatora mukati ngatitore mapurazi. Mukatora mapurazi. They were not done lawful manyaya dzemapurazi. This is the reason why nhasi comrade ED vakuita callback activities avakaita kuti aiwa regai tibhadhare varungu, because nzira yavakabva nayo of course vakanga vaoccupy land for quite a long time, but munhu haifanira kungosiya imba yake nemombe dzake nembudzi dzake nezvake zvese. Isu chatakatatorerwa ivhu zvokuti zvakaita mushure mekutora ivhu hazvina marecords akanga ainawo kuti tiri kutora kusvika apa, because marecords anotaurira kuti izvi zvese wakazviwana muvhu rino. Otherwise iye anga ari simbe pakurima asi achingotumirwawo mari nevana vake kubva kumhiri kwenyika achitenga izvozvo. Hapana akanga ambotanga aita auditing dzacho kuti pavhu iri wakabenefita zvakadii, vakangotora. Saka ndosaka iko zvinezvi makutora kuti taakudzorera varungu mari dzavo, taakuvakombanzeta, because it was not done lawfully. Hapana akanga azviedita, hapana akanga azvidai, but comrades iwayo akakubatsirai kana kuti akatibatsira kubvisa varungu muno. Imimi
muri kuatorera land yacho muchiti takuita land ownership, takuti munhu ave nematitle deeds, but unobvisa mari yakati. Hakusi kubira mawo veterans muchinawo here mumwoyo menyu kana muchidaro, mangofanana navamugabe. Saka vanenge vachiti izvozvezvo, imimi munofanirawo kubviswa pachigaro. Vane vachirevesa hakuna kutsamwa, because imimi pamune muchiita hamuna vanokutsamwirai. Tiri kukuudzai zvakanaka iko zvinei tichikuudzai, but imimi munozoita basa rokuvhima vanhu. Imimi mune mumbozvitora kusvika papi? Imimi munozvikoshesa papi? Because pamakagara ipapo makaiswa nemavhotsi, ende vanhu vakakuvhoterai ndio vanenge vakutaura vachidaro. Hamuna kubva nemasimba aya kudenga okuti munoti I'm a god now, no one is supposed to say. But even vanhu hamuna mbonzwa vamwe vanhu vachitotukirira, vanotukirira zvinhu zvinotonyadzisira, vachituka vafundisi chaivo vanokomunicata naMwari, because vanhu vanenge vasina kufara nezvinenge zvichiitika. So it doesn't mean kuti mimi kana matakisa magara pachigaro saizvezvo munotora vamwe vanhu muchivaselekta, muchitora vamwe vanhu kuita nhunzi. Muri kutibata senhunzi munomu, muchimhanya kunana Belarus iko kungonoita zvinhu zvisina nebasa, zvokunotora zvinhu zvamunogona kungoti zvokuti takanzwa kuti kuBelarus makainda imimi kundo zvandakanzwa Superman Ndowanzira achitaurawo. Superman Ndowanzira ondaita kuti munhu akangwara, is very silly, haana kumbongwara murume uya. Zvandakanzwa achitaura achipindura mibvunzo ari muparliament, achitaura kuita sokuti wakangwara. Hakusi kupronounza mavara echirungu nokuataura zvakanaka. Sandidzopi njere. Tarisaone zvanga achitaurwa naSuperman Ndowanzira zvokutaura kuti isusu maZimbabweans tichandobenefita kuBelarus tichindoemployiwa ikoko, maBelarusians achiuya kunoku, maBelarus achiuya kunoku vachizotora ufumi hwedu vachienda nahwo mahara. Muchingowana imimi munowana percentage yenyu. Hapana chatisingazivi kuti imimi pamakambanizi ese machina ese akazara akaungana munomu munowana percentage yenyu, a personal percentage. Saka munhu akanga akashata kudarika vamugabe ndiani papapa? Kana mimi muchitora ufumi hwenyika yese muchiita hwemunhu 1 huchiryiwa nachivhayo, huchiryiwa naTagwirei, mobva mabvunzwa imi mobva mati each and every businessman has got a right to come and join us. Muchiuyawo right, each and every man, ndizvozvo zvatisi kuzviramba, munhu anofanira kukujoinai. But now he is getting maposti amuri kunyima mawo veterans. Imimi mapandukira mawo veterans, mapandukira magenerals, iko zvinezvi tiri kunzwa kuti imimi muri kutoda kutotora uyu over aenda pavice president mosvipa vachiwenga. Imimi ndimi matova mhandu zvemi baba, maita se matova mhandu ndimi chaidzo. Muri kuda kubvisa Chiwenga muchisa Tagwirei on what grounds? Nokuti wadi, nokuti une mari yacho ipi iyo yaakatibira iya? Imimi maita sege mivarume imi dai tichimbogara face to face, dai musingatyisi taiuya togara face to face tichigara matare acho. Manje munotyisa, munozobva moita basa rokuruma vamwe. Ndio pamakashata, makafanana naShuwerezi. Paitambwa bhora, instead vanaShuwerezi aite zvokumakana nevamwe, akamakwa akatorwa bhora waibata oruma. Ndo dambudziko ramuinaro, munoruma vamwe kana muchinge mazoona kuti mamakwa zvakanyanya, muchina kana way yokusikowa any goal, motanga kuruma vanhu. Dharapi iyeye manotofanira kutanga mamuapologize pane zvamakamuitira. He just took him mukamuvharira muchitoksi for 70 something days for nothing, out of nothing. He did nothing wrong. Upepa mamuchimuinterviewa ipo, saka imosungwa nokuti mamuchiinterviewa Dharapi. Hamusi kuona kuti munenge muchikanganisira vanhu here? Munenge muchitikanganisira. Naivo vacho vanosungawo munofanira kuona zvimwe zvinhu zvamunoita. Zvimwe zvinhu indai munoti tamushayiwa, ngauye amusunge iye, because iko zvinowane vachingovanda nemi. Kana vakanyatso kupinwa chaizvo ipapo vanokurambira kuti no, we didn't know kuti Dharapi ari muchitokisi, because vanonyora marekodzi acho ndimi. Vanongoti makanyora marekodzi mukagara nawo. There was no need yokuvharira journalist. Munovharira journalist achiinterviewa ari avingwa. Akaenda kumba kwavageza here mukomana uyu? Haana kuenda kumba kwavageza. Mukomana uyu akavingwa navageza kubasa kwake, saka aingoita basa rake zviri free, sezvazvinongozikamwa kuti journalist anofanira kuita basa rake zviri free. Hatidi kuitirana zvinhu zvakadaro izvozvo. Ndimi muridzi weUniversity of Zimbabwe, bhadharai vashandi venyu. Musati it's a matter of an employer and an employee.
ndizvozvo chaizvo. Ndimi employer wacho, ndimi imimi. Bhadharai vanhu mari dzavari kuda. Already kudhara mungadai makatovatora makavaadresa vanhu vaya. Ndo nyaya yanga ida ngotaurwa na Blessed papa kuti why makangonyarara imimi vanhu vachistrike for quite a long time. Imi vamutanga makadzidza kuuniversity kwamakanga muchidzidza, varungu vakanga vachingoita zvinhu zvakanaka, ndosaka muchigona kutaura chirungu chakadai, because varungu vakanga vachikupai a quality education. Iko zvino hakuna munhu anogona kutaura chirungu semi vana vakadzidza kusvika palevel yamakasvika imi. They cannot speak a proper English because muri kuvhuna upenyu hwevana, hamusi kuguruma vana, muri kuuraya. So you think muchafa ipapo muchingotaura chirungu mugomuka mumakuva sava Mugabe vaitaurwa naGrace Mugabe kuti muchamuka mumakuva mugotenga kutaurira vanhu chirungu makafa? Muchafa imi. Kuno vana vanofana kusara vachitaura chirungu sechamuri kutaura ichocho, vachidefenda nyika yavo the way yamuri kudefenda ZANU-PF nayo. Isinoda vanhu vanodefenda nyika kwete kudefenda ZANU-PF. This is the reason why pama muchibvunzwa nezvenyika kuti vana vari kustrika, imabva mataura kuti it's not a political issue. What political issue? We are not in a campaigning season. Tiri pakutaurirana zvekuvaka nyika yacho. Kana kwakambenwa kunokambenwa, kana kukambena kwapera munhu wese wawenyu wamaoko enyu. Hazvisisina zvokuchaselekta kuti mozviisa uko vamwe movaisa uko vamwe movaisa uko. Hamuna kumboona zvakaitwa na uyu wekuAmerica, munhu mutema, the only black American, Obama. Pakauya globalization, Mr. Obama took every political person ane political party yake akamuti uyai pano tigare pasi, because mangwana ndiwo unogona kutonga iwe nyika. Honai kwayakuenda zvinhu zvaipa, tiri kuda maideas. Muri kuona vamwe varume vanogona kutonga. Imi munoti in opposition party muranda, mutorwa, hamutombori kana kumuona. Yeti mwana wamai venyu, mwana wenyu chamisa uya kana chida kutaura zvinhu zviri pachena, but either munin'ina wenyu kana mwana wenyu imimi wamutsvangu. But munobva maita sokuti maona chinhu chinosemesa strike, because kana muchitonga hamutongi zviri right. Mune mocha kuti pamwe mukamurega achitonga unozokusungai, because hamutongi zviri right. Munotonga chitororo, muchitonga chitororo, asi mimi makabvisa matororo aitonga varungu. Varungu vaya vanani vaya, to tell you the truth, vakanga vachitotonga zviri nani, because chatinoti varungu vaya vanani chii? Imimi muri kutaura chirungu saizvozvo, makadzidzira nguva yevarungu. Imi hamuna kudzidza nguva yaMugabe. Nguva yaMugabe imama kutotonga nyika, matogara pazvigaro mune zvinzvimbo. You learn nguva yaSmith muchipiwa quality education, asi makubika mbodza education, mbodza mbwezhu. Munobika mbwezhu, munhu akadzidza semi kudaro, munorega vana vachibikirwa mbwezhu muzvikoromo, maticha achigara achingovapa strike. Makapusa. Ndosaka hamugoni kuvaka nyika yenyu, hamuna basa nenyika, munongova nebasa nepati. A party cannot do anything to the country except kuba nokubulldozer. Ndo zvinongogona kuita party. But kana mamirira nyika, munomirira nyika muchizwa kuti muchipatara hamuna mishonga, neva vanhu vacho vanokuvhoterai vakapusa, because iko zvinezvo vaiti pwinini zviuno vachitamba maiweli, vachitamba maiweli, vachitambira kuti muhwine. But iko zvino mavasiya, mavakanganwa, vari kufa vasina mishonga uko. Imi kana marwara munobhururuka meenda kuSouth Africa, munobhururuka meenda kuChina, munobhururuka meenda kupi. Ivo vanongotsvikidza maiweli, zvirwere zvichingouraya, vachingopondwa nokurwara, vachingofa muchipatara. Hamuna kana nechinhu, unotosvika kuorwara nokuvata pamibhedha isina mametiresi. Hada haina haringambotongi nyika semi munonyepa imi. Ndiri kutokuudzai, kana muchiti ndinonyepa ndipindurei, mundiudze kuti nokuti ini ndakaita ichi neichi saka ndogona kutonga kudarika iwewe. Hamutongi, hamugoni kutonga nyika imi. Ndakuchallenge, ipindurai. Hakuna kuita basa rokunditsvaka nematemo nevakarodzwa negrinder. Nditsvagei nemashoko. Sezvandiri kuita izvi, hamugoni kutonga nyika mukuru imi, especially imimi. Imimi ndimunonyengera mudhara zvisina basa imi baba imi.